Nanti apa menjadi dalam muda? Ini seperti itu kan? Jadi macam apa ni mus? Marai betul. Bicara kono. Siwango zindi mandizera. Kutambudza musha pane kusagadzikana kwakanaka kunoitika musha pane nyaya yakabuda yatete ari kubudirwa. Saka nyaya iyo takamufamba nayo kumashure tichifambira semhuri tese takaungana. Tikasvika tikafamba tikaenda kuna Mukozanjera tikadzoka. Mukozanjera vanonzi vakataurawo. Tikaenda kuna Muzvare tikabvisa nyaya yedu Muzvare Matizi. Tikafamba nenyaya yedu tikadaidza vamwe mbuya vakamutare Mukozanjera takazomufonera tauya akasvika pamba. Asvika pamba akati ndichauya pastage 2. Then pastage 2 yacho tete yakabva atanga kungobudirwa futi. Haanozokwanisa kuita sekuuya. Tobva taenda pamutare kuna vamwe mbuya vaibatsirawo futi pamutare. Mbuya vakamutare vakauya tikafamba navo panyaya yedu. Nyaya yakazongogumira panzira. Tagumira panzira takazongoona vana baba vakudzoka kuchechi 1-1. Isusu sevana vatashaya zoti tinoita sei ndopakuenda kuna mambo Mutazu kusvitsa nyaya kuti tibatsirwewo nyaya yedu. Chimbomira bana. Yanga inochi. Ina hanzvadzi yaibudenga. Pamusoro Mambo Mutazu, pamusoro ivedazvisindi kwaRosemary Mandizera. Nyaya yakaitika mukati memusha wedu ndeyekuti sevana tototi semusha tine matambudziko ataisangana nawo. Mumusha maingofiwa zvisina tsarukano. Vana vaigona kuti musoro otofa, vane nhumbu vachifa nenhumbu, vamwe vana vachiita mamiscarriage. Vamwe vaitsikwa nedzimotokari. Tikutaura kuno gore rino pana wakatotsikwa vakanimukira kuchipatara kwaBhonda. Ini ndakaita nhombo paEaster apa mwana akafira mudumbu. Ndikatozozvara mushure mekunge kwatofambwa kutoti kumaprofita akawanda wanda kuti mwana abuda. Akatobuda after 5 days. Then ndichingobva wiki iroro mukadzi hanzvadzi yangu akaita kuti miscarriage 4 months mwana abva afa. Then vasikana tatine dambudziko kwatakaroorwa ikoko vamwe vanobudirwa umwe musi kutopemberwa chaianotobudirwa kunzi muroora uya musi ototanga kubudirwa unzi mukadzi wangu. Vamwe vacho vaingobudirwawo chechi yatiswedi kupostori asi hanzvadzi dzangu dzaizviona vachibudirwa vanasikana. Then mumarriage macho unatsogarisiko dai kutambura hapana kana chiri kubuda. Tadaro vanakomana ana baba nana hapana kana nechinobatika mukati meupenyu hwake kunyashanda. Baba wangu arapa wakatenga mota penjeni yawo yakatsva tapaFelix chidopinda mumusha first day yakatsva takapotsa tachira motiri watatu nehanzvadzi yangu nababa. Moto takatoshiwa twabva nepi zvinhu zvakatsvirama. Vanakomana hanzvadzi dzangu idzi dzine mabasa ende vanowedza vanoita zvese zvekuti mukazviona munotozviadhmayo. Asi nenyaya yekuti nemhepo dziri kunetsa mukati memusha vanoshanda zvisingaita kudedzwa muzvikora havabhadhari. Inini pandiri pana ndine degree handakana basa ndikashanda ndibhadhara ndakagara. Then vakadzi vavo vari kungoita seproblem yemiscarriage kufirwa nevana kudii. Vana amai vangu chaiwo vana vavo sekutaura kungaita Mukotsanjera nezvatinonziwawo vari pasi vakawanda kudarika isusu tivapenyu vachifa nezvokunetsa musha. Then takaona kuti matambudziko aya adini anyanyisa mukati memusha. Todii tobva tigare pasi sana baba. Tisati tagara pasi vana baba vangu ava vari kupostori yaJohn Maranga wakamiswa chezvivana ndemogatse zvekudii zvekunetsa pamba. Vakamira zveshuwa ndobva zvanetsa bva wadzokera bva wamiswa futi ndobva wazotovana bva watozoenda kuchechi kuti wadii amiswa tigadhisi. Ndokumira kwawakaita havana kuramba. Takamira zveshuwa wakati ngatifambe kutatu. Takaenda kuHarare tikaenda kwaMutare tikazonogumira kwaMukotsanjera. Tadaro sekuru Mukotsanjera nyaya yedu yakatanga muna 2024 muna July. Nyaya yedu yadaro vana vaMukotsanjera vakandoda 1200. Ndidini ndikupeitsanangudzo nekushanda zvekunetsa mumusha
takavapa zveshuwa vakauya musha vakati kunokora vanhu vashoma ndouya musha sekuti makawanda minji ndoyachi mumusha zveshuwa Mukotsanjera vakauya vakasvika asi vasvika manheru wako ma8 vakakumbira imba yekurara pakaita noise muzhonga chaipo paita noise kudaro pakazosvika kukumbirwa imba yavabereki vangu ini zvikanzi umo pindai mudini mubate basa renyu vapinda kudaro vakarara vakazotanga the following day vachitanga daro vakati indaneswa nenyaya yemba yandakapiwa kunzi wapiwirwe imba ende wakati handina kana kurara rume wakarara irume yako inini ende wakati handina kana kutomborara ichinesonzi wapiwirwe imba then dare rakatanga vakatanga unongedzeni vakati ndiri kuoneyo pane zvakaiswa mukati memba yenyu vabereki vemwana wanyu ndevapi ndobva vauya neyangu nababa zvikandikuona sekuru vane ngozi yakapara zvakapara vakaurayika mwana saka ani ngozi iyoyoyo iri kunetsa zvayo musha wese asi yakaiswa mbamani mababa vangu namai vangu ngozi iyoyo isusu mbame tiri iri kutonetsa pandiri nasisi vangu ndopairi kunyanyodini kunetse zobatawo vamwe vesa hatina kubvunze kuti akaisa ndiani then sisi wangu inini ana 2 marriage yakatopara nekuda kwengoziyo saka inini yangu marriage yaudotopara ndakatosonzika sezvikunetsa mumusha kuona ndau yodayo ndatoti tidini tigadzise Mukotsanjera ari pakati pekuita dare rake sisi wakabva watangobudirwa zveshuwa ngozi yakabuda ikataura zvainotaura ikati ndoda mombe 10 tikati it's okay todini totsvaga ndobva tapiwa 3 months mukozi kuti tinodini titsvage mombe 10 ndichazotaura vanhu vaunganidza mari yangu imomo umwe nomwe akabatwa zvake zviri pari vana baba vaibvunzwawo zvawachidayiro kuti chakandochidziwa vanawo vana mai vachidayiro dzavo nyaya hapana singazivi nyaya yani yake musha umwe nomwe akabatwa kana chadzoka mahighlights ndichadzoka chapter 2 saka pachapter 2 apa nenyaya yekuti umwe nomwe abatwa mahighlights ake vanhu vakatanga kuvhara vari kubhadhara mari vaya vashoma dhani vanhu vari musha takawandisa asi vaibhadhara vanga vari vashoma vamwe vaidii kusvika mari yatadzokwana within 3 months yatadzokwana kudaro munhu akabudirwa zveshuwa taurai nawo Mukotsanjera bvawaramba ini ndinei totaura nawo Mukotsanjera ndakamira zvakare sasekretari ndiri futi mubati wemari ndafonera Mukotsanjera ndo zviri kunonzwa ndikaudza kuti bhombu rauda kudini kuputika tikati saa mari yenyu yadi yakwana zvikanzi ine zvindimbori busy ende handizokufunja menyu sina kutarisa kuti chii kunyanyonetsa futi kondeka ndikarohwa nezvirimo ndikafa ndobva ndazovabata futi muna chingobudirwa vandawabata futi ndobva wati ndoda 1600 tikati it's okay sekuru sekuti tatine munhu ari kubudirwa tasina option sekuru chidzokai muuye mari yenyu taanayo havana kuuya ndobva wangotangoramba wachingodini wachingodhilei sevanhu vamweni munhu akachibudirwa taitoomberera ndindaitoenda chitoombera chitoti sori ichichichi chikumbirira ndoka takati munhu ndobva azongosvika pakubudirwa akati ini kumba kwangu ndodi ndokuziva handei ndikuperekedzei taenda kuya tasvika kogona kunonzi kwamavanza tasvika kuya akatofara akabva atobudirwa ndomusha mani mangu tasvika musha muya lemo nei maitikira yakaita kunzi yakaitika muna 1954 kandisana yaye kudharasa zvekuti even vana baba vangu vamwe vacho vatori vadiki panyaya iyoyi saka ivo ariko hatori nochi nhoroondo kwauchiti tanzwa kuti mukushanda naMukotsanjera chiuya naMukotsanjera chinzwe nyaya yenga kwasingotambira sezvinhu zvinozonetsa musha then uzoda kubata Mukotsanjera kutatadza apa dheti rachitanga tapiwa tikatingadisappointa vanhu ndikatitsvagomwe mubatsiri ndopakaenda kunotorwa mbuya kwaMutare anonzi mbuya muyambo akachaja 1800 so nangoni dambudziko rokuti munhu aibudirwa pamwe chaitoramba kudya takangoti ngatishingire tibhadhara tashingirira paya tavapa tambovapa hafu then wobva watiperekedza hakuna chakanobuda apa wanatsanangudzo dzawakapa kusvika wakati ngozi inotaura yega tadzoka vanhu vakati isusu atinoga tindaita tadzoka musha vatoti ndipe mari yangu vavapa imwe 800 yanga yasara ndobva vatigare within 2 days zvikanzi wakabva kuti vanhu vawandishora kuti dare rangu hariite saka inini ndakudini ndakubvisa ngozi ndiendese kumba kwavo saka tisakatoti pana sisi munhu atokumurwa iwo ndowachatitsvaga izvoku munhu watanga zvekubudirwa vauya futi mbuya yakati ndoda kuchenesa musha menyu muna vanhu vari kubata
muna vanhu vari kudini. Saka ndododi kuchenesa. Mbuya akadzoka zvakare vakandoda 1200 takavapa futi. Takavapa mbuya ivavawo vakasvika vakataura nyaya yegona. Hapana zvimwe zvinhu zvavakataura. Kuzovaenda kuzofanira mbuya kubebeya mazodini makati mudobata shato nezvi zvakanzi maida kuti ndirumwe. Ndokusiyana kwatakaita nambuya. Munhu arungobudirwa ka. Then ndobva vamwe vazotsvaga vanonzi vamutasa vakasvika vakatokodorozva vakatokodora asi hapana sana ngudzo dzakabuda. Saka isusu tasungisa vana baba vedu avo nekuti vamwe vacho vanga vatodzokera uchechi nekuti kwamawadza vari kuramba tatashiya zotochiendesa kupi tikawana mari yacho kunoripa tinoiendesa kupi. Saka vana baba vamwe vanga vatodzokerawo kuchechi kubva 2024 kusvika now 2026. Nenyaya yekuti ungoramba tisangana nemaproblems takuda kuti tauchikumbira vana baba vedu ndochatanyanyovansungisira kuti vachimirawo sana baba tirege kuvatungamirira isusu nekuti zvakafanana neni pandaitungamira ndasandaroorwa ezvinezvi ndaroorwa murume anenge achitoda kuti ndidzokewo kupi ndichiitawo zvekumba kwandakaroorwa. Saka tachitokumbira vana baba vatitungamirira vatigadzirisirawo musha vatigadzirisirawo zviri kunetsa mukati meupenyu hwedu zviri kunetsa mukati memusha wedu zvokuti mukanzwa umwe neumwe maproblems ake akanangosanjira akazvungudza musoro. Then tochikumbira ivo sekuru vacho vauya pedzise nyaya yavo yavakatanga nekuti nanhasi sisi vari kungobudirwa munhu ane vana munhu ane murume tirikutosiriswa kuti akangonogara kubva kumurume 1 month atotanga kubudirwa. Saka munhu anotodawo laifi anotogarikawo achengetawo vana vake. Chatenda. Pamusori kubvunzeya maisirwa nyaya yenyu nasekuru Mukosanjera sei musina kuzopedzisana sekuru Mukosanjera sinzi vanguva vakawatanga vanga vasingachabatiki apa munhu angachibudirwa aitogona kupedza 2 days asingati. Saka nyaya izvozvizvi makamboisa here effort yekuti vadini wachichiuyi isusu sevana ka kubva zvangonyararwa nyaya tikabva tangodino tangonyarwa tikati vana baba vachadino vachaita take over ndopatikutoona kuti vana baba vatodzokera uchechi hapana kana chiri kufamba tingotambura maproblems haana kupera munhu aringobudirwa ndopatachitoti tiuye kuno tibatsirwa namambo Mutasa kuti nyaya yedu ifambire mberi. bhegi rapera kabhegi rakapera hatina kana musende zvinezvi hatina kana nemari ngozi tareza hatistorini pamwe ndozvimwe zvakunyanyonetsa kuti makambobata mari yangu makuru asati kwambuya wamamatura uyu makamuudzaira kuti handiti vati dodzosera uku saka vamuudzaira hamuna mumuedzaira kuti mbomboti sisi wenyu ramba achindobudira vakatomboendako naye vaitoti uyai naye kuno kwamutaro kudanga mudoko vaitoenda naye asi hapana chakafamba. Makadini? Takasimba. Mkuru ya alipo. Bambo alipo. Alipo bizo. Smart. Well, it's okay. saka inini mai vana baba venyu ndivo vakagara iro ndikuuya vana baba muri kuti kudini ngenyaya dzataura kundonyi mune ripi chidzoke kuti zvipere takaedza kuita mberi Michael Manchizera. Alright. Sasa tunataka tushabomba tamusanjira. Lokungwa musanjira ndiye anamukupedza nyenye. Izimwe zviza maonero kuti kamari. Kuti kamari. Wewe mwana wangu kutoa statement yekuti amado ndibate shato ndi ndirumu kutaura chiri. Saka kuti
Ndi pambacho kamusatoburitse mari. Unoona mutotaura kuti mwato unotambura ari. Ndokutaura kuti mweya anoita ere kuti haiti. Unoziva chiri kuti hazi chiri. Munhu akaukira mari dzamatorora. Komana yanza kuti mani. Saka inenge yekuti tinofanira kuti timutsvagisha Tanzania. Rambai muchitrai kumana kana mapedza. Kana mapedza siye nhamba yenyu. Moto waini vakwanisa kuuya nyangwe DSC kare. Aitingi. Because saka siyai contact person. Munhu anobatwa foni munhu anobatwa saka nadziva mutu. Yes. Kuti kana nhasi akatokwanisa kupedza akapedza akatoenda pane network. Totomutaura kutaura dzetu tiri ivi nyama pakati pewiki pasizuva nedaka mutombo. Yes. Chautoda mese nyangwa mwadzoka uchipostora wacho uchimbomirai. Ya gozo rudo gospel kutotiza. Ayo. Tautotero mashure mawo. Ayo, anamdara. Masgairi baba. Itai. Gozo wanono pesura ufungwa ndivi mlepo. Kana ishutaka tuzumira ne. Aituto anawo chichuya. Itai munozwa sei fakazwa kutaura. Azvito Mushawese ndozvi. Azvikusiya ta kwamponda ndikatozovisa zvamaringani. Ayo, sadaro. Saka ngatite zvotite sei ipe ndokupotera ise makonda tsotuwa. Chimwe chichinhu ndosvikira ipapo kwakatopfekedzwa wanasimudza musoro ndevakava. Hapana matongo. Saka iswe. Kusasunga musoro nongosina problem. Uine problem ndaza kusunga musoro. Aya. Saka ituke ise on tour tokwa konda. Patinouya panopaine mari kubira. Because vanenge continuation. Munongo proceed. Tingomutaura kuti proceed nezvamakataura. Sekutaura kwakaita kutamba akati 1.2 angakati kusvika chipedza ndi. Saka imi tichangutaura kuti zvamakawirirana itai izvo. Isu chatakuda kuti nyaya iri sei. Tuna nyaya tuzviri. Pane vanoramba vaya. Pane ukakubvunza kuti pane umwe wasuzo kuti ungamzama mberi. Aiwa. Zvakatatoipana. No, zvinoitika bambo. Zvoona madizera. Zvinoitika ndizvoti mumhuri hakuna mhuri isina matsotsi. Matsotsi ari kwese kwese. Pane munhu anenge aitoziva chokwadi anochiziva. But anenge mune mutoya bese everyday apa ataura. Nyaya yake ndotatanga zvine chiremba. Iwe ndiko tazohanishwa ndoziva. But munhu anenge atuya apa every time achiuya apa muchaziva zvakuti iye ari kuziva. Pakati penyu apa nyaya ichapa wari kuiziva varipo. Varipo. Apamboshayi imukwana imizera yendi mukatanga kunesika nenyaya. Pane nguva yakatombonesa ikavharwa. Kanisa pano rudzivhara kumba kwavo dzichienda kuvamwe. Yes. Ndine mwana akagudira. Nanasi mwana wangu atsika musha. Akatsika pamusha basi. Harai. Unenge atonedza kutoona. Izvi wakatokwenda kuona wana wake vari vega kumba. Nyaya Agara mwatsova mudima agara kundoikumbusika. Kana munhu wabvuna baba wacho kuti mwana wenyu papi. Hapana nombozwa kuti mwana wacho papi. Ndosaka ndati mbuya. Saka inini ndine mwana wakudini. Ndosaka ndati mbuya. Nyaya yenyu imimi. Mumusha menyimo ndo makagadzira. Zvinhu zvenyu zviri kunesa zviri mumusha menyimo. Hazvisi kunzeba zviri mumusha imo. Imutomboti mimi matombodidwa zvokuti munhu achari kubudira tokulidai kutoti handei pamusha pamude apa. Handiti
motosvika pamusha pacho motadza kupedza nyaya iyi matosvika pamusha pacho tokupidza iyo asvika saka zvaanoita manje munhu akadaro manje akatoona kuti muda kurara anokushapurai chaizvo munokwaturwa ikona michabozvi torinandai musina nombosunudza nyaya iyo notozvokuti anokulidha yatozoti panapa ndopamupanapa chii chaizvo nda kuita sei zvatakakuita kuti muite dzatohasha idzi munhu akawe ngozi musaimutsepa kana muda kutiti hasha imutsei muregedza kupedza zvamaweda semataura anokuita ichokwadi munhu achibudirwa itotauro pane ari kushandisa zvinhu zvakaitwa nasekuru asi pane achiri kuzvishandisa ndosaka nezviri kunetsa kurasa mari pamakatosvika kuenda kwesoko zvamaitire zvochi pane hakusvipisa vamwe mwoyo kuti vanhu vaononga pati ukawana mutoti matosvika isiuza kuna muti matosvika pamba pacho matoati pamba pangu panapa pasvika izvi hama zototore chilonga nayo kumana chiuya itishaie tipedze nyaya imi makuregedza wei shuwa takatosvika kwamawadza mwana akapembera mumushanzi wasvika pamusha pano vatavapa mari vachinotamutsvaga mawadza wakaenda kumusha kwamawadza mwana mawadza wakaenda kumusha iko achibva wati tamuona uri kwahondi iwo tatsvaga mota yekudzika kwahondi tasvika kwahondi samushaiko baba wemwana akatore nyanya akati nandisi tsvaga imwe mama imuye nami musha mangu baba wenye aita bhizinesi saka ana bhizinesi kakamboita mukukura kutaka saka tokotadzoka naye asi mobvuma tazaa takatiwana uya tisangane timbogare pasi saka pana mwana akazoka atisukira mubaba kuti waisha wagona kana kuwashaisha kumutsamira mama matambudzi vanokwana kukura mumusha ni handina chandinacho asi ndiri kushanda akapinda munyika dzakasiyana siyana muna masudhani kansi nebasa iri asi handina icho ndinacho saka tinotenda kuti nyaya ipere zvakanaka pamwe right sorry saka chisai tu vanhu vatiri kundakta tu vanhu vatiri kundakta wane foni dzisingaperi moto wanogara kune network right